Mukoma, makasvika panapa imimi pamusha waEdmore e, achangopedza e, kuponda mudzimai wake. Mungatange nekutitsanangurira zita renyu mozotitaurira kuti pamakasvika imimi makaa masvika manzwa shoko rauya nani kwamuri? Very good, maita zvakanaka stere. Zita rangu ndonzi Joao Pauro. Eh, kuti ndizive kuti panapa paurayiwa munhu, pano hanzvadzi yake yakauya kumba kwangu yakandimutsa ikati Edmo auraya mukadzi wake. Amaneva ndabva ndapfeka hembe ndichibva ndauya paumba paatezvara vake, ndopatikatorana ipapo atezvara neni nomumwe muchinda businessman, tiri vatatu, ndopatikasvika paumba pa paEdmore. Edmore tikamunzwa achidzowa, achidzowa unge mombe. Panguva yamakasvika? Nguva yatikasvika, sahwira wakabva ati better tibate munhu auraya munhu. Abva abatwa, abva asungwa. Asungwa kudaro, tichipinda mumba kuenda kuona body, ndonguva yakadimbura tambo nomazino, achibva adzokorora kubata demo reri. Ndonguva yandikatizawo inini ndichijamba waya security fence, ndichibva ndaenda kumba kwangu. Makajamba nepapi? Ndakajamba nopapa. Iye akanga ari kupa nguva Iye yamakajamba? Anga ari kutotenderera ari kugedhi diki. Ehe. Kuti ndizive kuti akajamba apa hapana zvandiri kuziva, asi akazomhanya achiti, "Mira, mira." Apa aiti Anga akutotaura inini. Alright. Mukaona, so vanhu taingomusungawo, saka takazongosiyawo zvakadaro apa kusvikira mapurisa vauya. Ndazoteera tsoka yake, ndokuzoiwana uku ichinanga kwaakazobatiwa mino kuvhireji uku, rinonzi aniko, abatiwa kupi zve, meno Alright. kumavhireji uku. Right, tichibva ndadzokera kumba, ndikati ano mapurisa, ini ndakudzokera kumba, because munhu wevision yake anga achitoti basa handisati ndapedza, angangotipisira mumba. Ndabva ndadzokera kumba kusvikira ndazouyawo kunze pachena. Ndo mazivire yandinoita. Imi makaona achisungwa here, netambo iya yaakazodambura iyi? E, aitosungwa ndiripo. Ehe. Zvakanetsa zvakadii kuti asungwe netambo iyoyo? Ah, zvanga zvisingaratidze kuti munhu akamwa mushonga, because mushonga anga akatogadzika. Inini ndopandikati munhu uyu haana kumwa mushonga. Pawara ari kuita kada anga amwa mushonga, daafizuka. Asi pane akazoongorora here kuona kuti anga achakabata bhotoro chete rine mushonga achida kuzonwa, kana kuti akanga atonwa? Ah, Tingazive sei kuti akanga atonwa? Anga asina. Anga asina? Anga asina, because danga akamwa bhodhoro, da asina kumbezimboita power rokutiza. Kana nanhasi ngadai ari pamwe atori Danga muchipatara. aripo, dai mapurisa vakamuona ari panzvimbo. Asi akawana simba rekuenda kune imwe village achifamba, zvinoratidza kuti hapana zvinouraya zvakanga zvapinda munyama yake, ande? Yanga iri fake, kunyeba kuti ndanwa mushonga. O, iye asi ndiye akambotaura mashoko iwayo? Ehe, kuti ndanwa mushonga yasi. Munofungidzwa kuti akasunungura sei tambo yaakanga asungwa nayo muchiona? Akaruma nomazino. Kuno akamuona mukadzi iye akamuona, ndiye akamuona achiti aruma tambo nomazino, abva adimbura. Asi katambo kacho kakari kadiki? Ah, wanga uri hudzi, wanga akangomoniwa nawo. Paakazobuda ipapapa, imimi ndo pamakazokwanisa kuchipinda mumba here kuti muone body, kana kuti maka matomboona body Tanga achiri tatobva akasungwa? mumba kuona body, asi asungwa. Takubuda mumba umu, takabuda nonzira yekuti mukadzi uyo achiti, "Budai mumba, munhu uya asunungura." Tikabuda mai, inini chibva ndazojambawo fenzi nopa Nepapa. Nepapa. Imi makapinda mumba ropa richiri nyoro kaimi? Ah, ropa ranga rikagwamba, richiratidza kuti ranga ratova nenguva. Munhu abva mukuita sei, mukuurayiwa, because ndisinganyebe zvangu, patime tofanira kuva kunoku takazosvika kuma to 9, kuma to 9. Ndikazotaisa time ndakumba dzaakuma past 12. Imimi manga muchimuziva here asati asvika pakuita nyaya iyi? Anga ari munhu akaita seEdmo? Edmo nomukadzi wake uyu Mumba make umu hamaisvikika svikika zvekuti ungangoti ndiri kuuya kotandara. Edimo nokugara nomukadzi wake. Ah, handina pamwe pandikambonzwa kuti Edimo arovana nomukadzi wake. Ah, hameno pamwe vamanext door vari padhuze vangagone kuziva izvozvo, asi ininiwo zvangu Edimo aigara zvakanaka nomukadzi wake. Mukuona, because mukadzi wake uyu ndisahwira wangu, family yavo ndoyakaviga baba wangu. Mukuona, zvekuti pamashoko yandaiitawo kumba kwangu ndaitomutaurirawo, achiuyawo achipedzawo mashoko kumba kwangu. Mashoko amungangoda kutaura nechidzidzo kubva pamakasvika, kutya kwamakaita achitenderera nedemo, kumhuri yeZimbabwe? Ah, kumhuri yeZimbabwe, please, ndoti kana yari madrugs kana kuri kuromba, ah, zvinhu zvakashata zvaakaita. Ndinokurudzira kuti vewechidiki ka, kana ingave mbanje, kana ingave chii, kana ingave dombo here ravanoputa, ah, zvinhu izvozvo ndazvi zvisiri munyika. Zvinondishungurudza, murume wacho ndapondewewo. Ndo zvandiri kufunga papfungwa dzangu, ndapondewe sekuti zvaakaita zvinondibhowa. Akazotemiya zvake nedemo, zvanga zvamurova kudhara. Zvino chandinopa ndechekutokwa mavhura tunhu twasiyiwa mudzimba umu tubviswe. Kwakasabviswa hapana chakanaka, muchakwana mese. Izvozvo ndo zvandida kukutaurirawo pamberi. Ndini Madziva, ndiri kutaura ndiri pano kuti Edimo anga akabata vanhu vaMwari. Itai choziya, musaite zvakapfava kunge honye. Ndinokumbirawo baba vemunhu vauye apa vatipewo mazwi avo. Handina chakawanda chandinotaura because kuti nditaure zvakawanda ndinozenga munhu anokopa mazwi kana kuita sei. Inini chanetsa inini ndekuti mwana wangu akaita kutemwa nedemo panapa, manzwa ka, kutemwa nedemo haisi nyore, haanga singatemi huni. Kureva kuti kana dai munhu achipenga haapengere pakadaro so. Saka inini manje e, mwana wangu uyu ka ah, kuti ndikuudzei ka iye ndiye achaziva zvokuita nemunhu akamutema uyu. Kutemewa kwemwana wangu inini nyaya dzacho ndinodziziva dzese kwadzaibva kuti mwana wangu asvike kutemewa uyu. Saka madzishe mese muri panapa munzwisise mashoko yangu ka ndamangwana unozoenda nchinzi akazodzvinyirira akazodai akazodai a ah, mwana wangu akatemerwa nekusawirirana kwepamusha pano pamusha pano apa panga pane moto pokuti mwana wangu aishaya magariro panapa akadai so anzi aiwa akadai so aiwa akadai so aiwa saka zvinoitika ka inini ndikaita mwana wangu chai chai kana mwana wangu mukomana akanoroora akakanganisana nemudzimai anouya achindiudza baba ndakanganisana naye ndotora ogara apa ndinenge asingade guhwa but mwana wangu akafira kukunyarara nekutemwa nedemo eh, kutemwa nedemo kwakaipa saka inini zvekutaura zvakawanda handidi bcause mwoyo uri pane mwana wangu ka wakaipa uyu tichatsvagirana chitsvuku ipapa handisi kunyengerera asi kunyengerera chimwe chinhu panapa ndapedza kutaura so Amai vemunhu amai vemunhu vachitaura sekuru vemunhu vachigadzirira pamusoroi Pamusoroi sabhuku, pamusoroi adii varidzi venzvimbo ino. Eh, ndine urombo netsitsi nekufa kwakaita mwana wangu. Ndandisingatarisire kufa kwedemo, ndachitarisira kufa kwaMwari. Asi kufa kwedemo kwandirwadza chaizvo pachiitiko chikaitika pamwana wangu. Tikangozvigamichirawo hedu kuti hapana zvatingaite, hatingaramwe mwana ari wedu. Tibva tangozvigamuchira takati hapana chakamboipa, regai tiende. Asi pakugamichira kwatakaita takatoita mabenzi kuvanhu vekwaRamavhura takatoita marombe nekuti takatambira dai tanga tisina kuziva takavaomesera tikangoramba takaoma kudaro nekuti kuzvigamuchira kwatakati takaita marombe pamberi pavo kuirana kwatakaita hakusi ndogotendawo hama dzangu kwabhanda nababa vangu ndogotendawo kwamuenda mberi nokubata kwamaita chikafu tichidya kusvika tachema mwana wedu kusvika zuva ranhasi Ndotenda wana baba vangu nokuti vamukwa wangu atakawirirana nawo varidzi wenzvimbo inoyi vari ndo vanhu vokuponda mwana wedu. Tanga takawirirana pachikafu kuti vachatipawo chikafu chekuti tidye, hawasi kukwanisa kutipa chikafu chekuti tidye. Mari yavakabvisa yacho vari kuti ndo yavari kuripa, ndo yatiri kutora isu tichidya, ndo yatatora tichidya isusu kusvika pare zvino tapedza nhamo yemwana wedu kusvika nhasi tikuiga mwana wedu kudai hawana chikafu chawakatipa tikarikomborena kuti tipewo chingwa kana kuti tipewo chikafu chekuseni taipiwa forofs dzechingwa dzisina shuga dzisina kana masamba dzisina kana chii tongotambidzwa zvakadaro nhasi tati tipewo chikafu kuseni tikapiwa four makebhichi asina kana sauti asina kana mafuta asina kana hupfu saka ndokurwadzisa kwawaitiita woti kurwadzisa kutema mwana wangu nedemo woti kuti rwadzisa kwechikafu saka handiziwo kuti vabereki ndotarisiro yenyu here yesi yamunoita kuti kana muchinge matadzirwa ndizvo zvazvinoitawo here kuti kana muchinge matadzirwa muri ndimi mafirwa motemerwa mwana wenyu monyimwa chikafu handinaziva kutiwo ndizvo here zvinoitwa asi ndobatirwa yataitwa pano zvekuti chikafu hataipiwa taitenga chikafu chawakaripa ndochataitenga mari yacho tichidya saka tangoti hazvinei regai tingoita sezvo takapinda kare mukati memushawo takaita chibvumirano regai tore mari iyoyo tichidya ndatenda Maoko. Sekuru vemunhu vanodiwa kutaura. Sekuru vachitaura, ambuya vachigadzirirawo kuuya kuzotaurawo nhuna dzavo. Vari kumapoto kuti tipewo runyararo. Pamusoroi vatungamiri vese vari pano vasingakwanisi kudana nemazita. Pamusoroi chief kana varipo, kansera neumwe utungamiri ungava pano. Chokutanga ndinoda kutenda mumwe nemumwe atambanudza ruoko rwake kutibatsira kuchema muzukuru wangu. Zvinova zvinhu zvisiri kutifadza nekuda kwekuti muzukuru wangu akaurayiwa nedemo. Saka zvandiri kungokumbira kumuzukuru wangu handina mashoko akawanda andingataure. Ndingoti muzukuru wangu munhu akakuuraya ukumuziva. Ingodzokera kune munhu akakuita sei akakuuraya. Ndo mashoko andinawo chete. Vatendwa sekuru vari kupedza kutaura. Ambuya vemunhu vachiuya kuzotaura hanzvadzi ichigadzirirawo. Ambuya vanodiwa kutaura kwavari kuuya nako ikoko vape mugwagwa. Pamusoroi, pamusoroi ana mai, ana baba nevesadunhu venyika ino veNyamaropa, tichiteera chief Nyamaropa nemasabhuku nana kansela. Eh, chikuru chataunganira panapa inyaya yaTambudzai. Tambudzai handisai ruzha rwakati kurei vari kurefa vasi oh. kunzwa. Chikuru chataunganira panapa inyaya yaTambudzai. Hanzvadzi yangu eh, munhu wandaiwadzana naye uyezve hanzvadzi yangu haana kufa nokurwara hanzvadzi yangu ndinoshuvira kuti aida kuraramisa vana vake hanzvadzi yangu akasiya kamwana kadiki kakadai aka ko mwana akadai uyu asina amai uyu tomuendesepi remangwana redu mwana uyu unokwanisa here kuzomubatsira remangwana ane vana vaduku hanzvadzi yavasiya hanzvadzi yangu uyezve ini ndinongotendawo matukuta mese muchidai Eh, varume pari zvino izvi chichenjererai varume tava mhondi pamunoona ndichimuka pamba ndichienda panze itocheuka kuti tomukuenda kusimuka paunenge urere nokuti chandikutaura ndichiti nezuro panenge ndinotora hanzvadzi yangu kuharare uko panga pane mumwe munhu akabaiwa nebanga kumasvingo uko mukadzi abaya mukadzi wake uyu akanozomuviga mugadheni mugadheni imomo kwakangozongouya mwana akangohakira zvikanzi inini ndinoda kuti unditore kwawandisa kwawandiviga hakusiko kwawandiviga nditore uendiendese kuna hama dzangu vanhu vae ndopa vakazobvunduka zvikanzi mwana uyo zvikanzi ndiri apa kana kunanzi munhu akaoneka nezuro izvi zvichitaurwa saka naizvozvo varume isusu ngatiitire chokwadi kune madzimai edu varume ndakagara natsano wangu kwenguva panapa andaiziziva kuti tsano wangu ndo zvichamupindawo munhu anga ane runyararo asi zvinongoitikawo ndezvekuti ameno uyezve anditi maona taungana kudai ndisara takasirwa musha uno ndakasvika hama dzangu dzatoti kwakasara anonzi mm, tsano munin'ina wavo nemuzukuru wavo tanga chida kuenda panapa muri kuona tose taungana panapa ndinhasi chete nenezuro zvichiburikidzana nachief kuenda kwandakaenda notaura nachief ko akandiona ndakabata chingwa so zvikanzi ko piyasoni chii ndikati a ah, ko mari iye makabvisa kaiye ka 300 yeiyeka handiti ka ndiyo andikutoshandisa ende yakatoperera pano zvikanzi a ah, ndikati even hakuna even kana vanhu chief zvikanzi izvozvo rega ndinoudza vanhu ava mudzimu vanga vari kubhawa vakatozochiwa vakanzi chiuye kuna chief uko vakazoenda ndopa mangwana ipapo vakazi ndopakauya mai chikove vane folof dzavo tiri mumba mukaona maunganiro evanhu vese panapa tenge tiri panapa ini ndakapiwa 300 dollars ndakatoipedza futi 300 dollars panapa tichitenga hupfu tichitenga 40 kg patinoenda 40 kg because ndisi taunganirwa ndisi tafirwa asi mimi folof dzenyu dzechingwa here dzinoitawo here nemhuri iyi yenge iri panapa zikanzi hatina tine shuga shuga hatinai asi tine tine chingwa chete kana makanzwa kuti mimiwo ndimiwo amai vevana une vana 10 iwewe une chingwa 2 vana vanokwana here ava saka imimi ndimi aitiomeserawo susu nhasi uno chivi andibvunza piyasoni zviri kufamba sei zviri kufamba here ndamuti mambo chokwadi zviri kufamba asi zvekuti titisi hatina kuuya zvitiite zvekudya kuno chatakada ukama hwedu ukama uyu tinoitira kuti remangwana vana vakasiyiwa nemufi ava tigosangana navo futi vagokura futi tiri pamwe chete ini ndinotenda mutedzeri wemukwasha wangu aiwa uyu takavawana ibasa akachema ndichida kusimuka pano andikukumbira urege Tatenda. Vemunhu kana kuti mukoma vemufi vanodiwa apa kuti vataure muzukuru achigadzirirawo kwavari kubva nako ikoko vapeiwo nzira. Ndofunga makwaziswa mese utungamiriri hwese uri pakati pano. Ini ndini tambo wacho. Ah, sikana ndiri kurwadziwa nemafiro akaita munin'ina wangu asi hapana chandingakwanise kutaura muzuva ranhasi nekuti ndine shungu ndiri kungokumbirawo kutenda varoora vangu vabika chikafu chokuti tese tidye ndigotendawo vakwasha vachiyera musha wokuti nini ndinoradzikwa ndogotendazve vana vangu kubvira vana vana sisi vangu Wauyawo kuzondichema muzuva ranhasi, ndokutendai. Ndogotenda ana bankuru vanguzve vauya kuzondichemawo muzuva ranhasi. Ndinokutendai ana bankuru, musaperere ipapo. Chero neniwo ndakamira pano, muchazouyawo mondichema. Ndogotenda vanhu vese vemunyika ino yemaropa mauya kuzochemawo munin'ina wangu. Ndofunga muri kungozvionawo zviri pano. Munin'ina wangu haana kumbofa nenzira yakanaka. Handina hangu chakawanda chandokwanisa kutaura muzuva ranhasi, asi ndinongotaurawo pamberi maMwari kuti pane vana vatasiyirwawo pano. Ngatingobatiranai pamwe chete pavana, zvese zvinozowanikawo zvinozowanika kumashure. Ndatenda hangu. Atendwa. Ndisisi vari kubva mukutaura, hatiziva ambuya kana vachinge vakwanisa kunge vachiuya tichine mukana navo. Muzukuru muzukuru achitaura, ambuya vachigadzirirawo. Aiwa, vachitombomira ambuya muzukuru amuground kudai. Ndokutaura. Ausiriwe. Ambuya pinda. Tati muzukuru taura ambuya tichiite chinyatsimira. Ambuya topinda. Pamusoroi. Ini ndinotenda vanhu vaita mabasa pano varoora mevakwasha nevese vatukuta pano. Neni ndinochema muzukuru wangu Tambu. Tambu mwana wanzadzi yemurume wangu inini akasiirana naye zama. Asi ndarwadziwa nezvaitika Tambu nokufa kwaaita, haasi mafiro anoita vanhu vese, asi hazvina mhosva hazvo, Mwari ndianoziva. Andotenda hangu, handina mashoko akakurisa, ndoti naiyayo ndapedza. Pamusoroi vabereki vatikuta wozochema amai vangu, ini ndamai vangu. Eh, zvaitika mukati memusha uno ina zvinambondifadza nesira taizoti amai vangu vakangofa semufiro waitika uyu. Asi chandinoda kutaurawo kuti namai vangu zvamaita nemukati memusha uno dzinza munomu. Eh, mai vangu vanodzorera vega ende simba ravo vanaro. Havana kumbofa nechirwere kana kuti vari kurwara. Chatiri kuda kuti vachibuda mumba mo vachinovigwa, vasati vanovigwa umu, pakudiwa mombe apa inomira apo kuti amai vavigwe umu. Kana pasina kudaro, aiwa togona ngokusiirai munhu wenyu zvichiri zvosara zvakadaro. Muzukuru ari kupedza kutaura, ndasarawo nekweseni makini, handiziwo ndopatiwo kudii yakwamuri vekwamavhura iyi. Hanzi pari kudiwa mombe, hatizive kuti ndoyei, dai atibatsirawo kuti taziva. Abva kutaura tiri kuti shamwari yomunhu kusanganisirawo kubva kuno nekwaakambogara kushamba, taona shamwari dzake dzauya. Kana dziripo dzose mbiri munopananawo mukana, imwe chete yombopindawo, imwe yobuda, imwe yopindawo. Pamusoroi vanhu vese vari pano, ini ndiri wesaidi, ndiri ambuya vake mukadzi waEdmore, ende ndi munhu aipfuura papo pangu every day zuva ndinga ndikachitaura. Musi weFriday wacho akatipfuura kuseni, ndikatotaura naye achitoenda kubhoro, akatonditi ambuya mamuka sei, vana vari sei nokurwara? Ndikati ava muka zvakatenda kuseni chiya ndikambatya ndikataura naye ane mukadzi waKevin, vakaenda kubhoro vakadzoka. Akanditi gogo tinoonana mangwana. Ndopedza kuguma kuti ana namai Nevo vachidzoka kunokumba kuti vatazobuka tazorara taapano usiku wacho. Ndatenda. Pamusoroi changamire Chief Nyamaropa, madzisabhuku atinawo muno munzvimbo, hama neshamwari dzatikuta. Yaiva shuwiro yedu yokuti tirarame nemukadzi waEdmore nekusingagumi. Isisu ndisu vanhu tarwadziwa kunyanya nokushaya kwomukadzi, because daily taionana naye pamadaily events ataiita mukurarama kwedu. Uyo atanga kutaura mudzimai wangu, mukadzi waEdmore achibva pano kuenda kumvura aipinda nepachivanze pamba pangu achinochera mvura kubhohoro, achidzoka nepamba pangu chimuona mashandiro aita Edmore mumunda umu pamba chiti ndaitoprefera kutoti rega tinotyora fodya toswera tichimubatsira kutyora fodya, but mukurarama tine chedu kuzozazikidza matsimba, but tine zvatinenge tikatarisirwa. Bhaibheri rinotaura kuti takava nemwaka nenguva nemisi yekurarama panyika, handiti? Tine nguva yekufara, tigova nenguva yekusuwa, tigova nenguva yekuchema. Saka panguva ine tiri panguva yekusuwa nokuchema mumwe wedu. Yaiva shuwiro yedu yokuti tirarame nemunhu nekusingaperi because taimuda. I think kana mukaona imi kuuya kwaita vanhu other kuuya nokurwadziwa nezvaitwa. Yes, Edmore kwandiri muzukuru. Ihama but zvaita hazvitinakidzi. But netarisiro yokuona kuti dai mudzimai waEdmore afa nenzira yakanaka ka. Nhasi chai chai papa chisara mukadzi wemunin'ina waEdmore achitokorobha umba. Maminetsi adarika. Ah, mbomirai. Hanguva dziripo kana tikagana 5. Ndo last time yedu. Right, okay, ndazvinzwa. Saka naizvozvo tinongoti ngatiisei mweya yedu pamwe chete. Nzira yafa yaenda nemumwe wedu inzira inorwadza, inorema handiti. Saka ngatichidzorai hana dzedu pamwe chete pokuti timuzorodze aendewo nenguva dzakanaka. Kana zviri zvinoteera mangwana zvinonyuka nemudzimu yekwake. Handiti ka? Tatenda. Mari yemunhu yechitu kubva kushamba uko. Tichasangana kude nelo. Ikateseka ruwa rwakanaka. Nekuti hakuna papicha. Tichasanganiswa. Ini ndoti zvangu kuna Tambu mafiro awaita andirwadza. Muchindiona ndakamira panapa ndiri amai waTambu, ndini ndakageza amai waTambu wakafa wakati ne handidi kugezwa nemumwe munhu, ndida kuti iwewe ndo ndigeza. Muchiona ndakamira pano ndini amai waTambu. Tambu nemafiro aita andirwadza zvichiita zvokuti zvikuita murume wako achiramba achirarama panyika panapa. Ndikukumbira Tambu murume amuita bofu asaroore mukadzi pano asatombona mukadzi anosvika pano ndozivawo idawo imba iyi kuti uigare murume wayo kana achinzi kushanda mushonga hee wakutsirika mombe dzamukupiwa ita kuti azoitawo bofu nofamba vanguva pasauya munhu anotsika pano asaone chinonzi mukadzi pamusha uno ndapedza Hera, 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 hera. Zvakanaka. Mashoko akanaka ataurwa. Tinokumbirawo tete vemunhu. Atete. Pamusoro isabhuku, mambo nakansela nevakuru venzvimbo ino, varume nevakadzi. Ndongokutendai munhu wese ane chaabvisawo angoropafadzawo pane chaabvisa asi kutaura chokwadi rufu rwatambu rufu ruriko but rufu type yeiri rikairya rakaoma asi zvisinei ukamavhurawo manga makadzimbira ronda mukuramba muchingoridzimbira pamba cho ndisahwira ite kuti pane zvarema zvezvi itai muchirerutsawo plus masairo angu ana mwenda dangotiwo ndidzidzisewo vana venyu kuti mukaona vana vachifarira kun'anga please tsiurai vana kuti mwanangu road dzekun'anga n'anga at the end dzikukonzeresa zvimwe ndakutsiura kwamwenda kuita kumamvura mukotaurawo kumasero angu kuti ukangoona mwana wabereka achifarira kun'anga sterek gara watsiura kuti at the end zvinozokonzeresa ropa rinokachamadza taingonzwa kunzi zvinotemewa vanhu vanotemewa tasingazive tangoti zvinopa napa izvezvi ndaane 42 tangotozviona kuti munhu anototemewa nedemo maita basa Hama dzemufi dzapedza kutaura. Panguva ino ndakupa mukana kuhana dzomuhama dzemurume ainge akaroora Tambu vakwaMavhura. Atezvara vaTambu. Atezvara varoora vakuwasha vanasahwira nemi mose mabva mavhileji akatikomberedza mauya pano nokuda kwechiitiko chakaitika pamusha uno chiri chiitiko chinosuwisa zvikuru ndinoti nesuwo tine urombo nokuda kwechiitiko chakaitika pano Chiitiko chakaitika pano chinosuwisa hama vadikani nokuti munhu kana achizvarwa dai kwaiva kunonyorerwa kubereka vana zvichinzi tangai manyorera kuti unoda kubereka mwana akaita sei handifunga kuti pano amai angade kubereka mbavha nomuroyi asi nokuda kwokuti isikireti yamwari inogara mukati moropa romunhu kuti kana achiberekwa ano zvaanofunga maari kugara kwese kwatakaita eh, hataiziva kuti edimo anogona kutisvitsa pakadai Inini mwana wangu ndaitombofambidzana naye asi handina musi wandakafungidzira kuti munhu yaanogona kuita chiitiko chakadai. Ndaingomutorawo somwana kuti a mwana haiwa mwana ende akakanyarara haitaura nomunhu hairwa nomunhu kana kuti umufungidzire kuti mwana uyu ano chimwe chinhu chaangaite asi zvaiva mumwoyo make nomuropa rake. Saka ndinoti kuhama noshamwari chiitiko ichi chiri kutisuwisa tose. Vana tezvara tinoti ruregerero handikataure akawanda. Vatendwa baba amwene vatambu. Tendawo vese vanhu vatukuta kuchema muroora wangu. Ndotendawo vese vanga vachibika vakuwasha. Ndogotendawo asabhuku venzvimbo ino maita basa. Avo ndaamwene vatambu vangogona kutenda vabika chikafu neasabhuku vavapa nzvimbo havana kana kukumbira ruregerero atete havana kukumbirawo ruregerero tinongonzi ruregerero rwakakosha benzi rakapara mhosva nderavo atete iwe sarunyarare koko Pamusoroi Chief Nyamaropa Sabhuku Katsande nevese vauya kuzochema muroora wangu. Eh, ndakamira pano ndiri atete va Edmore. Edmore munhu anga akanyarara zvikuru, hawaimbofungidzira kuti angasvike pazvinhu zvaakaita izvi. Takangozvishamisika tese kuti ah, Edmore ndozvaaita. Muroora wangu zveshuwa aipfuura nekumba kwanguko achindimhoresa atete makadii achidzoka achiuya kuno saka inini ndiri kunzwa kurwadziwa zvikuru nechiitiko chakaitika pano saka inini shuwa ndiri kukumbira nezvakaitika kuna natezvara kuna nasekuru kuna nani vekumhuri yatambu kuti a tokumbira ruregerero pane zvakaitika ichiti naiwayo runyararo ndini kutaura kana mada kutaura moya kuno asekuru tambokuudza kuti uchaenda kufoma Pamusoroi changamidzi. Pamusoroi masabhuku. Imbotora nguva uchitaura ndichienda. Pamusoroi ana baba. Pamusoroi vanhu vakatitenderedza pano. Handina akawanda. Ana baba ndokumbira uregerero. Mukoma. Eh, chekutanga ndoda kukutendai mimi muri pano matikuta mauya kuzochema nesu kuchema nesu mhuri yekwaZambezi nekushaikirwa kwataitwa nemuroora wedu e, ini ndakamira panapa ndiri mukoma asi ndiri tezvara e, ndiri mukoma asi ndiri chi ndiri tezvara ndindamirira vakoma but ndiri tezvara saka ndinokutendai nekuuya kwamaita pano kuti muzobatirana nesu ndinoziva hangu kuti zvinhu hazvina kufamba zvakanaka asi ndinokutendai number one ndoda kutendazve vakuru venzvimbo ino masabhuku kana kune maheadman nekutevedzana kwavo tichisvika kune vatungamiriri venzvimbo ino chief nyamaropa toda kuvatenda nekubata kwavo nekubatsira kwavo nenzvimbo yavo yaitwa chinhu chakashata nemunin'ina wedu nehama yedu tinovatenda e, ndoda kuzotenda zvekare kazhinji kacho tinokanganwa kana pane vakuru vebato rinotitungamirira bato rezanu p f kana vari pano vatisingazive neukuru hwavo tinovatenda kana vari pano vasvika vatikuta tinovatenda e, nyaya iri panapa haisi nyaya diki inyaya hombe inyaya inosuruwisa zikuru sei kunana tezvara vangu ndinoti ndine urombo nezvakaitika. Ende handigumire kuti ndine urombo kunana tezvara vangu badzi, ndinoti ndine urombo kune hama dzangu even nevaroora varipo vasara, nekuti nyaya itwa iyi haina kupfava, inyaya hombe inokonzeresa zvinhu zvakaita sei zvakawanda. Asi zvakadaro ndinoda kuti nditi vanhu vakawanda zvikuru sei vedzinza rangu madzidza zvakawanda kubva pane zviri kutaurwa papi pano zvisiri kutofamba zvakanaka nekufamba kwenguva kana pakaitikawo chimwe chinhu tinofanira kuzvifambisa zvakaita sei e, kune vanin'ina vangu inini edmo uyu haasiye munhu andingafungidzire kuti angasimudzire munhu banga kana demo kana ruoko chairwo edmo anga ari munhu akapfava zvekuti kana zvimwe zvinhu zviri kutaurwa taurwa panapa zvapinda munzeve dzangu ka ndavhunduka ndavhunduka ende ndadzidza chinhu chinhu chikuru kwazvo ende ndatodzidza kuti habi dzimwe nguva usavimbe nemunhu naika ende ndatodzidzawo kuti kana inini pachangu handitovimbawo neni sezvandiri ipapapa because manyarariro anga akaita edmo Ah, handifungi kuti ndaimbofungidzira kuti kungaitike zvinhu zvakadai zvekuti kana dai kwangu kusina kutaurwa zita pakauya foni kuti ndedimo adaro pfungwa dzangu dzaitanga kumhanya mhanya ndikafungirawo vamwe vanin'ina vangu nekuti kune vandotofungira kuti vaifanira kuita zvinhu zvakadii zvakadai e, nemi kuvaroora futi munofanira kuva madzidza chimwe chinhu nekuti mudzimai wangu ari apa uyo anondipupurira kana pane munhu wandainyanyotaura kuvaroora vangu kuti munhu ane respect inoti varoora musabatikana zvinonzi afaita sei haana kufa hake mune zvakanaka asi afaita sei anaka handiri kutotaurawo chokwadi changu kuti kune varoora vese vari muno musha mazambezi Ah, handifungi kuti vamba nemuroora anga achikunda anga achikunda muroora anga ari panapa. Inini imba yangu ndeapo pandakavakira apo pamango apo. Ndaiti mazuva andauya ndichatanga kuvaka apo ndichine chidokwa dokwa chekumbodawo kumborara mukamba kangu ako. Makuseni ega ega ndichimuka. Panenge pane mabhaketi ekugeza mvura amaiguru acho avari apa. Nebhaketi rangu rekugeza chi? Mvura. Saka chandiri kuti imi munofanira kunge madzidzawo ndechekuti dzimweni nguva tinenge tichitokuyemurai inini pandaidarika panapa tichigadzira nyaya dzemakuva panapa ndakatodarika nepanapa ndichiyemura ndichiti munin'ina wangu zvinhu zvake zvinomufambira zvakaita se zvakanaka musha wake uri smart anoratidza kuti akarongeka nemukadzi wake wakaita se vakarongeka asi handina kuziva kuti pamba nesikireti nekuti pane dzimwe sikireti dzandiri kutonzwa kuti anga asina kugara zvakaita se saka nemiwo muchitibata zvakanaka zvamunenge muchiita muchiita zvese tichikuyemurai kana mune masikireti mune zvinhu zvinokunetsai tiudzeiwo tinogona kutadza kukubatsirai asi kana matiudza kana zvikazoitika zvakadaiwo hapana achapiwa chi saka ndechimwe chinhu chamunofanira kudzidza ichocho kuti vanhu munopota muchitaura taura munotaura kune zvimwe zvinhu zvinorema hazvitaurike asi ukataura zvinogona kusasvika pazvaita sei asi chikuru ndinoti ndine urombo zvikuru sei wekwana tezvara wangu ndine urombo wekwazambezi nezvaitika titendeuke pakuita kwedu tiite mune zvakanaka achiuya kuzotaura nenguva yaanenge achitaura tiri kukumbirawo kuti pane vana vese vatambu vaite sevanouya padhuze nekuti ndine nguva yandiri kuzovada saka ndikazovasheedzera panguva yavanenge vakudiwa vanogona vakarasana rasana saka ndovakumbira kuti vauyewo padhuze apapa nekuti ndine nguva yandichavada saka muzukuru anokumbirwawo kuuya kuzoisa mashoko yake pamusoro yemasabhuku ose pamusoro yeshamwari dzose dzatikuta pamusoro yeutungamiriri hwemusangano pamusoro yevanotungamirira nzvimbo ino yanyamaropa kuburikidza nachief nyamaropa pamusoro yemadzitezvara tinoti chiitiko hangu chakaitika ichi chakatibata asi ndinoda kutenda madzitezvara shoko rasvika parasvika apa ndakakwanisa kutumwa kuti ndiwanikwe ndichisvitsa zvinhu zvakanga zvataurwa kumusha wanatezvara saka izvozvo ndozvokutanga zvandoda kutenda nokuti munoziva panenge paitika chiitiko chakadaro e, panokangaidza kuti usvike asi ana tezvara ndakasvika havana kunditorera kana hasha vakandigarisa muno zvakanaka tikatsanangura nyaya dzese muno zvakanaka. Takakwanisa kuvasumudza kubva panzvimbo yavanga vagere vachinzwa shoko rakaipa rasvika mukati modzei dzavo. Saka ndinoti ndinovatenda nomweya wakanaka wakadaro. Asi chinhu chinondishungurudza pano ino nguva paita vende rimwe chete. Vende iroro rinorwadza munhu wese agere. Mukafunga vakomana vakasiyiwa pano, pana ane 13 years nemudiki ane 3 years. Vanhu vavanga vakatarisira kuvabereki kuti vachachengetwa nevabereki ivavo, asi pari zvino ndikatarisa mativi ose ndinonyatsa kuona kuti tsoka nozvese havasina kwavanokwanisa kuenda muupenyu hwavo. Saka mwoyo vanatezvara ndinokumbirisa zvikuru kuti pano vana ivavo nana baba itai kuti tingobatsirana pamwe chete. Mwana akabikiwa naamai vasiri vake ndinoona asingakure zvakanaka. Saka kana zvaigona hazvo pfungwa dzange ndiinadzo, ndinokumbirisa kuti pane ino nguva munoona zvirimwa zviri muminda zvakadai zvingaparare nohudyi hwese hwenyika hungangouya, asi kutotanga kutoriritira zviripo kuti pagone kuwanika zvinotanga kuhwaro hwokuti vana vawane zvokurarama nazvo. Ichocho ndochishuwiro chokutanga chandiri kushuwira kuti dai Mwari aedza kupindira mukukanganisa kukati kwatikaita. Unoziva chinhu pachinouya chakashata chinofamba nomufambiro wakasiyana siyana. Mhuri yekwaZambezi tinoti ratabata iri rakakura kuburikidza vazukuru, varoora nana baba, zvose zvinoda kungoisa musoro pamwe chete kuti nyaya iyi ibatwe zvakanaka. Ana tezvara tigone kuramba tichiyanana navo. Saka iyayo mashoko iyayo ndinoti handingataura hangu akawanda, asi kugara novayananisi mukurarama zvinongodiwa. Chief Nyamaropa ndinovatenda zvikuru, ndivo vanoita kuti kudzoreredza mhuri dzavo kuti dzisaonekwe nekutungana tungana. Ndatenda hangu, handina zvakawanda chandingataure. Atendwa muzukuru ari kutaura. Ndichingori nechikumbiro changu chokuti vana ndiri kuvakumbirawo apa avo asabhuku vachazotaura kana tasvika nguva yekuti taburitsa munhu mumba adzikiswa pasi, tozopa asabhuku mukana wekuita sei wekutaura, vachibva vatipenderera mazwi edu. Tiri kukumbirawo kansera kana varipo, vana vachigadzirira kuya pedyo pamhuri yese yeManyamaropa kana kuti mhuri yese yemuZimbabwe. Hakuna nyaya inosovheka kana wakagumbuka. Ndiri kukumbirisa, hakuna nyaya inogadzirisika kana wakaita sei, wakatsamwa. Ukaona ukaziva kuti ndine pandatadzirwa, tanga wambodzikama, hana ikadzikama, ozotanga kugadzirisa nyaya yani. Ukagadzirisa nyaya wakatsamwa unowedzera kutadza. Ndoda kuti mupabate zvakanaka. Dzimba dzatinadzo dzese hakuna imba ine runyararo. Hasha dzinobata baba, dzinobata amai. Pachiitiko chakadai ichi hachifanire kunge chichidzokorora kuwanika mudunhu kana kuti munharaunda. Chinofanira kuva iyi ive dzidziso yedu tese kuti adzidza kubva apa kuti izvi hazviite seizvi hazviitwe. Chakaipa chakaipa kwemazuva ari ese, chakanaka chakanaka kwemazuva chii ese. Ndatema mwana anorerewa kwababa vake. Kazhinji mwana anorerwa kwaamai kuti ukwamwenda mberi mapinda basa. Uyu wamuri kuona uyu ndiye first born, mukomana muhombo. Tambo anga akamboroorwa akaita mhuri yake mbiri. Uyo mukomana mukuru uyu nomusikana uyu nouyo mukomana mudiki wamunoziva kuti Neva. Ndofunga vamwe vese vazhinji vanozotangira pana Neva kudzoka kune mudiki, zita rake handirizivi. Se vatikuta pachiitiko chaitika pano, ini ndiri hanzvadzi yemufi akaurawa pano. Apa ndoda kuedza kutaura chikonzero chandakaona sekunge chakakonzera rufu rani rahanzvadzi, ndochandinoda kuedza kuburitsa. Hanzvadzi vakatifonera, ndofunga akatanga kana mapurisi call musi wanga uri musi wechina. Mapurisi call panga vasina airtime, airtime akazowanika musi china ichocho manheru, aoneka airtime manheru, pakazofona kuseni kwemusi wefriday, Fred acho manheru achishaika. Akatizvo, ana mukoma muri kumba here? Kati aiwa, hatizi kumba, tanga tiri masango tichitsvagawo tsvagawo, hatizi kumba, tiri masango. Vati pane nyaya iripo here? Tsano vari sei? Hanzi haa, tsano vari nani. Ko zvawakarima fodya, fodya yacho kuibatsirwa nani? Hanzi kuibatsirwa natsana. Ndikati ha, mukwashari akanaka. Zvaita sekudaro akati ah, pane pane nyaya yandada kukutaurirai. Ndati nyaya ndiyei? Ndikanzi ah, akamboda taura nhau yei? Ndofunga pamwe paida tanga taura nhau iyi varume changu wanga asuduruka. Vakazo yakazoikatira panzira nhau iyi. Vati ah, nhau inoda tiri pagiraundi. Saka zvakati nhau inoda tiri pagiraundi ndakaona sei ndo zvakasimudza kuti chi mwana atemwa saka zvikureva kuti panga pane secret yanga iri mumba yaida kuti yamuremera panguva yacho agone kuiparura pa pachena saka zvakaoneka kuti akuda kuiparura ndopakabva ati regai tidambure chi musoro wenyaya ndo imwe nhau yandikukupai nokuti tiri tose pana tikabvunzana kuti mhosva che ndiyei ndakamboda kuedza kubvunza neva iye mwana mudiki uyu ndikati baba wako namama wako vakambonetsana here zvikanzi aa vanobvira vanetsana ndikati ko kumazuva yadarika kumashure uku vakambopopotedzana here zvikanzi aa vanobvira popotedzana saka nhau iyo bva ndaikanda kuti pamberi ndikati chi izvi ndo zvakonzeresa izvi ndo nhau yandati Regei ndikupei musoro wenyaya nokuti vazhinji togona kutaura nepasiripo, togona kutaura nepasiripo. Kasi ndakaona sei izvo ndo zvakonzesai kuti mwana ashaike nokutemwa nedemo muno. Neimwe nhau yandida kuedza kutaura, nhau yataurwa nemuzukuru. Ehe, tinoziva kuti muzukuru anobatikana nechiitiko chakaitika chaka mukati meruwanze rwuno. Saka eh, pamashoko ataura atati aya tinogarisana isu tega pari kwamuri nokuti takamboyagarira kumashuro. Saka atati mashoko atichagarisa isu tedu pedu tega vezvikama. Eh, saka inini vana vakuwasha vangu vana vana sere eh, nhau tati tikugarira pasi isu tega. Ndofunga ndo mashoko mashoma andingakusiirei. Hameno kuti kana pane pamwe pamaida kubvunzisisa ndisati ndaenda kunogara pasi. Vatendwa nokutaura ndapedza. Tiri kukumbirawo kune mumwe auyawo nechichemo chokukumbira kuti pave nemutauro. Pana Sahwira waEdmo hanzi anodawo kudzidzisawo kwamavhura anopiwa flow yekutaura. Pamusoro iyo vabereki vese muri pano, ni ndini sahwira waEdmo. Edmo anga akanyararisa zveshuwa. Kana ukatomuona waitotya kana kuti utaure naye munyarariro wacho wanga wakanyanyisa. Asi zvakazoita Edmo manje, aa mukadzi uyu kuti azofa ka anofanirwa zvatawa nehanzvadzi yake iyo anga akuda kutaura zvanga sikireti yakanga audzwa iyi kuti isataurwe. Zvino sikireti yacho ndeza yazomuurayisa, akazotemiya zvake nodemo zvanga zvamurova kudhara. Zvino chandinopa ndechekuti ukamavhura garai pasi, ukamavhura mese unganai murangane tunhu twasiyiwa mudzimba umu tubviswe, kwakasabviswa hapana chakanaka. Tichaenda futi kuno vamwe vanhu mudzimba dzokwamavhura idzodzi, muchakwana mese. Izvozvo ndizvo zvandida kukutaurirawo pamberi. Ndini madziva ndiri kutaura ndiri pano kuti Edmo anga akabata vanhu vaMwari, itai choziya, musaite zvakapfava kunge honye. Shandai nomaoko enyu, ndatenda. Pamusoroi gari mabhande shoko rasvika nokuno gari mabhande. Panapa mainga isusu itai zvatikuda papi. Ichembere dzasara ana baba wavo neurombo wana baba nana amai. Isaiwo runyararo. Mhuri yekwaPiasoni, mhuri yekwaZambezi. E, pamusoro pochiitiko chinonzi rufu rwakauya nenzira isiriyo zvazvo pasina mutoo wakafanira worufu zvisinei nomuendero waita mukadzi waEdmore. Chokutanga iye mufi da kumutenda hunhu nomugariro nomuitiro waaiita nevamwe. Tinopa mufananidzo kuti munzwisise rudo rwandaita nohwandaiita pamukadzi waEdmore waikunda wangu wandinoenzera naye mukadzi. Eh, musaseke mese muri apa munogona kutadza kududza kana mukoma wacho ataura apa kana ivo vamwene vacho vanga vatori muyanga kudarika iye muroora wavo. Inini handisi kuda kunyengerera, toda kutaurirana chokwadi because handigone kutongeka mangwana. Pamusoro yevabereki nonzira iyoyo ndinoramba ndichikumbira runyararo ndichitsanangura kuitira kuti tionesane mugariro nokudzorana pashungu dzomwoyo. Edmore yanga iri imbwa nyoro, handaifunga kuti angadai. Ugariro waEdmore waiti ukamuona, muisei pachaja mwana uyo, mazamu munaye anomukaka, mupei pei mukaka mwana iyeyo, pei kana zvinopiwa vamwe zvokuzvifamba. Onai tiri kutaura paTV zviri kubuda manje, zvinotsautsira. So ndino urombo ndichiramba ndichikumbira runyararo. Edmore sahwira akatadza, mhuri yekwaZambezi, mhuri yekwaPearson, toda kukutendai nekubatana kwamakaita. Hazvigoneke vakomana kuti ndiri uku iwe uri uku tosangana nonzira yakadai, dai pano tarwisana iko kutaurirana ikoko nokutaudzana pasina e, muromo mumwe wandisingade kusiya nokuti ndichiri kuenda kumberi. Vost, iwe Vost, Vost aripo here? Sumuka, hausi kurega shamwari, toda kutotaura zvepanyika zvipere nokuti tese tichiri pasi pozuva. Ndiwe sora mbende iwe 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 Vosta, ndiwe sora mbende bvisai shamwari. Toda kukudza chitunha chirumu shamwari nomuendero wacho, toda kupupurira futi maranga haana kaana dambudziko, tiri kutaura nyamunhu idunga munhu iyi. Vosta uyu ari wrong maererano nomusha uri panapa. Musha uyu ndowake, vana vakakura vasisina mutemo, asisipo uyu hapana anoziva baba. Vana vese ava vakazopedzesa baba vamheno. Nhasi uno tiri kuchema notariro nokumunyara nokumukudza nokuda kwohunhu wani hwake, kumuziva, asi ye hunhu hwake haazive. Vosta, nyara, nyarika, kudzika, uya ubatane novamwe. Uri ikoko batana novamwe. Vanonyara kukudurira paukagara ikoko, woenda kaita utsvene uko kwaukabva uko wakapisa kuno. Kwete, tino imwe nyaya iwewe yatichazosangana nayo kuti pamberi apo izvo zvaa zvedu izvo. So ndino urombo sahwira, gara zvako pasi, ndakunyadzisa, ndafarawo inini nokuti wakatinyadzisawo mukugara zvapa kuti muroora afe usipo nomurawo wako iwewe. E, zviriko zvinoitika mukugara, uroyi huriko, mbavha dziriko. E, vabereki chakaipa chinoberekwa kumusana somwana. Magariro emusha uno muchiona tanga ichiti Edmore kunyarara, Edmore kunyarara, zvauyawo nokuda kwokuti murawo wakazonge wahafu. Dai wakapedzeswa norudo rwomubereki, imwe nguva tinomuroora munhu womumba okumba kwavanhu. Zvino wajara jambwa wega sahwira. Tinotenda ama anevha magariro nomaitiro awaiita, aunga usina gakava. Iye iye Edmore ndoda kumutendawo. Pamusoro imhuri yokwaPearson muri kushungurudzika. Edmore akanga achigona kugara nomhuri yake vakomana, kuromba zvake. Edmore hapana chikafu kana paperformance your life ukapatarisa ipapo ucheuka pako unonyatsa kuona kuti pangu hapana kudai. Iye Edmore kuromba zvake aisenza muchinda uyu. Mukadzi wake hapana paakapopotana nomunhu, kana ivo atezvara chaivo chaivo kwaPearson, ivo chaivo baba mbuna. wokuziva nokuona vachichengetedzana nomukuwasha wavo. Ivava atezvara vacho aPearson hapana chavanotipikisa kana chavanotaura pandira. Vanozvinzwisa kana ambuya. Kana rufu rumwe rwakamboitika kwaPearson uku, kana kugara kwacho kana imimi vamwe vakuwasha kwaPearson, Edimo uyu maimukudza ende achiitirana nemi zvakanaka. So huni ihwohwo ndoda kutendawo mhuri yekwaZambezi kugona kwaaiitawo. Aita huyanga asi paaigona ndoda kuti ndingomupembedzawo ndichitenda amani Evha aigamuchira huipi nohunaku hwose nokugara kwacho kwose achichengetedza musha wake. Haana kubvira aita upinda apa pinda apa kana kusarudzana atezvaro zvandiri kubva kukonera aigara nababa mukuru but kwese ikoko aikudza hakuna kana mumwe baba mudiki waakati aiwa zvakaipa izvi zvazodii zvazodii. Ndokushoropodzai manje mhuri yekwaZambezi pakupedzisira. Chawana muzako mawa kwaiyo makaitaka kusarudzana kodzimba dzenyu kwamaitaka nokakuita kamuchazoita pamberi apo panozoya dambudziko chairo zvazvinoita handiti maona matema kwenyu kuchazotemwawo ende tiri kuziva kuti kwakamboitawo futi zvipi izvozvo. Hatisina kunzvengana nokuti apa tinoda kuperekedza mufi azorore zvakanaka. Zvinouya zvinouya komana ingozi inotopariwa ende ndozvaitori motobhadhara. Hapana kana kurwadzisana kana kunyangarirwa nazvo aa. Siyai vakomana asi batanai vakomana imi mamubatane. Tatanga kuna Evosta wanga muchiti habatane nowamwe. So rudo nokutenda hanya dzaitwa nehama neshamwari kwaPearson, masabhuku, vatungamiri vomusangano nemi majournalist Edmore nochiitiko chaakaita shuwa zvakatishungurudzawo. Ndini mumwe ndakazopindawo hondo naye ndichiti ndidzoreredze sahwira timuwane ari panzvimbo. Zvisinei handichadzika dzika zvakatorwa kudhara uku, ndingakupedzerei nguva vamwe vakuda kuenda. Varoora vabika vakuwasha vakashungurudzwa vachipihwa nokumanikidzwa kuti tipe chete. Zvese zvinoda kunyaradza mwoyo unorwadza iwoyo. Vatambiso tsoka dzavo kuuya pano, vanofamba nongoro dzomoto mufamba zvakanaka. Zvaitika kwangu mangwana zviri kwakowo. Vana vedu ndombanje sikange kuka. So todzoreredzana mudzimba imomo, imhirizhonga isarambe ichienderera mberi. Nokutendai vabereki. Seruva munhu anodyarwa anosvava, semumvuri anotitiza. Saka ndinoti ngatichemei tiine tariro. Ukaziva kuti ndinogona kupunzika, batwawo nasahwira wako ari padhuze. Ukachema ova netariro yokuziva kuti mangwana ndini ndichachemwawo. Saka ndinokumbira kuti tombozvidzora zvishoma pabody view pataakuenda. Saka ndichakumbira kuti apapa pavhurwe rodhi. Tikukumbirawo apa pavhurwewo chii? Pari kukumbirwa chegumi kuti pamusuwo pasunungurwe. Ana Piasoni makwana ngini aswero fufurai padhoo apo mani. Anga achitambira mari yechema ari kupiko akande mari apo vanhu vabuda apo. Ana amai madzisahwira uyai ka padhuze apa. Tokumbirawo kana pana ana amburera. Zvaita ndi vada hwani chete papa munobudawo asina vakawanda kamera mene oseberawo mumashure shoma vanhu vanofamba zvakanaka. Tokumbirawo baba vemunhu, amai vemunhu, motungamirawo. Ngatifambei ana baba zvishoma nezvishoma. Hama dzemufi ana baba. Vana baba tikukumbira vari kubva negedhi. Vaona vese ndinodzoka vachibuda gedhi, vamwe vachiuyawo. Tikumbokumbirawo vari kubva nekugedhi chete, ana baba kuno kugedhi uku chete uku. Iwe sama. Vari kuuya imbomirai kuuya, vamwe vawane mukana wekubuda. Ana baba vari kuuya, uyai. Kugedhi ana baba tavhara, hakusisina achauya nekugedhi. Ana baba muri kunoku, handei. Handei shoma nezvishoma. Handei, handei, handei ana baba, shoma nezvishoma. Pasi petende makwana, pasi petende zvakwana. Handei vari pamadziro eberere eba. Musaise puresha pakufamba, fambai zvakatambanuka. Handei, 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 handei. Handei, handei, handei. Handei, ngatisavhare rodhi. Tsano tikumbirawo musuduruke ipapo, vanhu vanofamba. Taramba kare mwene. Vanenge vaona garai pasi kuitira vari kufamba vaone kufamba zvakanaka. Ayo mbomirai madhoza pane timu yenyu apa, mbomirai kufamba, ndoda kugadzira odha yakanaka. Tikukumbirawo mugano apa apa, uku tavhara uku, kutangirawo apa. Sumukai mufambe muye muonekane naye Tambu kana muri kuda. Ava vari apa vachisumukai mufambewo imimi. Kusasimuka kureva kuti apa hapana. Ngatisumukei mugano apa chete apa. Itabvira karushedzera kana vachisumuka. Mama, kani, mama. Mama, kani, mama. Mama, kani, Musapanane puresha, ngatifambei nemukana wakanaka. Eri mwenda ndimudio hapana ari kumira sababa Endai kumberi. Pana Zambia riya mira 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 mira. Ko ichi chacho ichi changida pa Zambia chi. Aiwa. Rogira robarisa kofi ini. Joinidza joinidza rore. Torege. Aiwa aradzika aradzika. Aiwa. Ine kumusoro. Aiwa kwa rinotsvedza nebonde iri. Dzodza futi uyaone weyu. Ah kwa kwana. Chimentena pakati. Mentena pakati ibaba. Ah zvavharwa. Unochi? Kana sawira. Sawira. Iwe, sawira. Iwe. Sawira. Hapana bhuru wako yadimura. Wacha asikwane.